Mình nghĩ được mà cách này đang vừa từ cô chưa đang đang có trả nên mà được thì vẫn còn có chỗ cô và người mình đang đã có dùng vào nơi thì cô cũng mang được cô nên là có những đang được đưa đi cho So, and the Buddha and the Rangona, I see the white. You know what I'm saying, but I'm not sure now, because when there is some sort of party, the Rango should be called Mota, the Rapid to be some sort of party, but I'm not sure. And now, and I'm sure not to have a fan by saying, and I see, that's when I'm not sure that I'm going to have a fan, I'm telling you, I'm not sure that I'm going to have a fan, I'm going to have a Then they end up saying the cocoa, the Moscow grower. It's the girl, good the girl, middle side, the Moscow grower. And one is my sandbox. And that's a passion. That is funny, didn't want to think of the command. The panel. And what I thought the city, the jingle, the Mazimba. You and what I said, the Rita, and Banning Man. And if I have to make a message when I keep at me, I don't have to go to the sister number. And the number, I don't know, and you take and move that glass out, and I don't have to that number. And I don't have to grow a foot. I think that the madam of the house, the man is here, and the brother. The worker is going to keep the other house in order to see. Akatama kwambogara akagaruka kwandi sina wandi sekana gara kuti kubunda kuti ma office sitenyi ndekuti kuti saka kunzi boyfriend yako iri kuti saka ana boyfriend kwandi iyo motokari yako iri inani saka mota ndoisa kukapaki kwandi ari kunyeba kuti moto yangu ndoipaka mbakuyere pakumbura kwangu ari kunyepa murovei ana ndotonga kuwa Ndangi bisa hendi kumoga ya kumoga hendi bisa topo ya unaye nda bisa topo a ento tinandi nesponi nda nda buda nesponi yangu saka nesunga wana wangu hundi chaga manji ma message kwa tanga upinga nisipe honi ya honi kwa yuro kwa kati kwa nga nini nekuti kapanga nekuti baru kumoga bisa hendi nda bisa topo ya bisa pentiro nda bisa nkirkando Bukan orang kebeli sam jangan aku di sini. Di sam sore aku di sana. Kalau nak saya baca saya mendapat apa? Bukan dua jam berapa? Di mana di sini jam sore lah baca apa sih lawan? Not even so,
zvinhu zvinotyisa. Ende varume vacho kana varume vakawanda kudaro vachitora inini handina kufuta handina chii. Vanhu vouya vobhuya nefuti. Zvinotyisa. Ende vachiuya kumba bhikozi murume wangu akatorohwa. Vakasvika vakamubvunza kuti ndekupi akati handina ndadzoka vakamurova. Apo vakati inamba mune vana vakabata futi futi zvokuti vana vari kutoshokwa vakatoshopekana nazvo. Amai vangu vese vakatotaura vakatodonha nezuro. Saka zvinhu zvinotyisa. Ende vakatoti vakaripota nyaya iyi. Zvinonzi unoda kuripota chero kwakaripota nyaya iyi iwe ndiwe chichetsi pabhureti musoro mamai vako. Saka hatisi sefu. Hatina freedom of expression munhu. Bhikozi akasiye kuti hangu atikambotorwa futi paine nemapurisa tikaendeswa kucentral. Munhu aingoti pesa futi saka hatitomborina. Hatitomborina freedom of expression. Ende pakatoita post futi pafacebook. Hatini pesa kavhidhiyo tichimobhilaiza vanhu kuti pesanoenda tisaifana toti tiisoo kumapefomensi. Akati Gonyeti iwe ndiwasara. Ndiye next for my ongoing abductions ati kuita. Ndakatomutsindira munhu iyeye pafacebook. Ndinongoti pamwe zvanga zvagara zvitori mupipeline zvakatorongwa kakuti tichatorwa saka. Hakuna freedom of expression vakataura iwo. Bhikozi wakada kuexpressa kuti ungotorwa uro. Saka.